nana baba makawanda sei? Vamwe wenyu vari kupi? Hako kuno. Iwo uri wechingani nana baba? Wegotwe. Pana umwe baba vauya? Uyai kunoko. Zvenyako vata. Ko vanin'ina vako waina vari kupi? Ndine vanin'ina vana. Uri wega? Ndava nemwana mukomana nemwana musikana. Vana vako iwewe? Ndoda vekulaini yayo revanin'ina nahanzvadzi. Hapana ari. Varipi vamwe vacho? Vamwe variko kumusha kwatagara. Kungoti havatendewo zvinhu zvatinenge tichida kugadzirisa. Sekuru Makadiwa. Ndimuri wechingani? Ndinokutanga. Ndimi first born. Uyu ndiye gotwo. Gotwe. Pakati penyu pane vakomana vangana nevasikana? Tiri 10 tese. Kusakasana vakaenda? Vamwe vakashayika. Ripo 10. Vabereki venyu vari kupi? Baba vakashayika. Mai Vakashayika. imimi muchirarama pamairarama mune here kumwe kubata-bata kwakamboitwa nevabereki kwamungaonawo kwakakonzera kuti vamwe vanhu vashayike mumhuri? Maimbopinda kereke? Ndopinda Roman Catholic. Roman Catholic. Kweunopinda ipi? Ndochandoenda. Kweunoenda kuchechikuru? Masoro. Mune dare here remhuri ramukambogarawo pasi semhuri? Tomboti mitambo yamunoita kana yemakrisimasi kana kuti yekukomba makuva kana yechi? Kuva takapedza kukomba rababa. Pane kunetsa matare pachizoshayika amai nemwana wangu nemuroora vakangotedzana mwedzi isi imwe chete. Akazobatsirwa nachangambiri enzi akanotora sekurugara kunyamakate pakauya pakabviswa zvinhu zviri pamusha. Pamusha pani penyu here kuti peushu? Pamusha tiri pamwe chete. Hazvaini ndezvake here uyu kazvaini ndezvani? Zvakabviswa mota mumukomanawo kupamusha changohwandawo hatina toziva. Saka zvinoitika manje uyu munin'ina wenyu ndizvo? Uyu mwana? Asi mwana ndiye akwirira baba chi? Ani mazviona manje. Saka nyaya yakadaro manje mangwana mwana angu unotadza kusitasa nababa ndibaba nyange ukaita mazera mamwe chete. Saka kazhinji nenichifarira kuti kana zvinhu zvakadaro samambo ndinokugamuchirai, asi ndinoda ndikuudzei chivanhu chedu manje kuti kana yadaro mwana aifanira kutsvaga sekuru hanzvadzi yamai ndokupotera kuti aramba akanaka nababa. Handisi kuti vavengana, ndoda kukuumbai nokuti pano mhosva iripo iri kutaura kuti Cosmas anova baba mumwana uyu hanzi vari kuramba kuita sei kubatana nemhuri pamatambudziko, kwete kubatana nemhuri pakugarisana mugarisana zvakana pamatambudziko. Ndoda kuti tizoziva kuti sei gotwe remumba menyu riri kuramba kubatana nevamwe vese pamatambudziko 1. Uyezve mwana wenyu utiudza kuti matambudziko ari kumbonzi aripo ndei? Ndonyaya iri. Ungatiudze here kuti nyaya yawakakwira kudai nakumira? Nyaya ndakakwirira dare pamusoro ndichiripotera baba ndokunga ine mavambo ayakatandira, asi chokwadi chiripo pakubatana kwemhuri
tafunga taedza kutsvaga minamato machechi tichiudzwa pamusoro pokurwara kwababa vangu nyakubeni. Saka pakurwara kwavo tine kufamba kwatinenge tichiita, asi baba ava ndakavakwira dare nemhosva yekuti havabvume. Zvinonzi ngatitangire padzinde dare redu kuti tigadzirise zviripo kuti mhuri ibatane, asi padzinde ndo pavagere ivo vanenge vachiramba kuti panapa hapana anouya. Ndodonzvo raita kuti ndikwire kuno kuti mutiyananise. Une here mhosva yauri kuvapomera? Mhosva iripo. Chekutanga semuenzaniso wavakandiratidza kuti havagoni kuti tiyanane, ndokuti vakandishedza ukaroyi vana vanetsana kumusha. Ipapo vakakwanisa kundibvunza vakanditi, bajoyoi pano mambonzo here zvaita kuda kumusha? Ndikati zvaita sei zvikanzi arova mwana eMilton. Ndikati amurova sezvo zichanonzwa nyaya chiyakamira sezvo tese hatiko kumba. Vakati inini handikwanisa kugara naye pasi, asi anova muzukuru wavo waikwanisa kuudza kushedza padhuze kuti vavabvunzurudza kuti zvamboita sei kuti muzorovana sevana. Asi vakati handikwanisi, ndokwanisa kuenda kumapurisa ndikakwanisa kuti endai sezvo ndo solution yamaona yakanaka. Ivo ndobva vaita saizvozvo, ndopatakaona kuti chokwadi kubatana hapana. Kana uchitiwo vari kuramba kubatana nemhuri, dambudziko chairo riripo nderipi ravaramba kubatana nemhuri? Nyaya yako nyatsotsanangura, nyaya inyatsobuda. Torei mwana foni. Pamusoro chavanyanyoramba kubatana nemhuri chii? Nyaya yatakaita pakutanga paurwere nepamatambudziko ese emusha, havabvume kuti tinge tichitora kana tingati toda kuisa muprofita kana kuti pane dambudziko rimwe rinongoda kuti tibatirane. Havapinde mazvino kuti mumwe nomwe ngamire nemhuri yake. Asi ngatiti isusu kana pasina ivo vasina dambudziko, vasingade kubatana nemi, vasiriwo vari kukonzeresa problem, chingakupe kuti uvamanikidze kuti vabatane newe chii? Idzinde ratakagara, dzinde ravari ndorokuti mwana wese asibo pamusha ari kwaari kubasa, akadzingwa basa anouya pamusha, asi vakaisa mhiko yekuti panapa hapana anouya. Alright, ndisandava pamukana kuti ndivape zvawataura iwe. Iwewe ndiwe here waifanira kuvakwirira dare rekuti vari kuramba kubatana navo? Ndisu tine matambudziko. Ndiwe here waifanira kukwira dare, kana kuti iwe una ana baba waifanira kunosumira nyaya yako, ivo ndowozokwira dare kuti munin'ina wedu kana kuti mukoma wedu ari kuramba kubatana nesu? Ndatenda ipapo ndapanzwa, ndanga ndisina kunzwisa zvishoma. Chakaita kuti tipindire ana baba vandaivaudza, ndakaudza baba vakuru ndevavo vangu inini baba vavakasira vanorwara njere, ndofunga takatsvaga mubatsiri kuti atibatsire. Asi pane nyaya ndipo ava vakataura vanorohwa, ende vakatonzi havadi kutombodiwa voisi ravo pamba pake. Ndikuona kuti vanorohwa, ende shuwa vanorohwa. Iwewe ndikakuti iwewe uruda kuzama kuda kutendererako, asi uruda kusvika pekuti avo ndo vari kukonzeresa matambudziko uyezve ndo vari kuramba kuti vazobatana nemhuri, unoti kudini? Takuona ini ndiri kutoona sekudaro. Chikonzero newanga usingadi kubuda pachena kuti utaure kuti ava vari kuramba kuti tibatane because ndo vari kukonzeresa dambudziko. Ndanga ndisina chokwadi nazvo kuti ndivapomere. Saka chokwadi wazochiwana papi? Chokwadi ndachiona pataendesana kukoti musi wa29 mushure mokusungisa vazukuru vavo nemwana aikwanisa ari mumusha kuti mwana unongovatora sevanhu kuti vana kochii. Ndofunga takarimirana munda, vanorima munda mangu seri pedanga rangu remombe, taidyisirana mombe dzinobuda mudanga dzopinda minda yavo handitauri. Asi vamwe vangu kana ndikambotura shoko, ndofunga ndakambotumira shoko ndichirayira mwana ndataurira mwana pamusoro pokundidyisira chibage changu, nditsurewo mwana kuna mai vangu. Ndakatuma mwana wangu mukomana ndikatudza gogo kuti mashoko ataura mwana ndakamuti muchengetedza mombe ndazvivharira mudanga mangu. Akandipindura kuti mama vanditi kana chibage chenyu muchichida wekumba mutore. Ndikati kwete, handite kudaro, takatiri paukama hatisi ukama hwekutsvaga kana kuti kuita. Saka semwana ndangoti notsura vanhu
asi pakazotaurika mashoko akawanda andisingagoni kuzwa ngokuti nditaure pamberi pedare, asi ndangoti hazvinhu zvisina basa kugara zvinowanikwa. Saka apa ndaona kuti zvakuramba zvichikwira bhozi vakarima kumunda kwavakarima mombe dzinongobuda dzotsika mataka acho haazopera. Saka ndiende kwachangamire nditsvage kupota kuti vatiyananise kuti ndizvo here magara atofana kuita. Saka ndaya pano. Cosmas, wanzwisa here mhosva yauri kupomera? Inini ndikuzvinzwa zvauri kutaura, asi taura chokwadi vari kunzvenga pane nyama akasiba kubira kwawaita. Sei ivo ava mwana kana akazvitarisa kwandiri azogona nei kuuya iye kuzomira achiripotera inini? Ndochekutanga munhu akarohwa nemukomana uyu handiti akatanga kurohwa mwana wava munziza hapana kupedza svondo amurovera kuti iwewe wakatendoka kuchechi kwedu, kuchechi kwedu wakapiwa munamato wangu nemuprofita wedu ndokubata ndobva murova, hapana zvandikataura, ndokubva ndanyarara munziza. Ndokubva tagara hana kupedza svondo, ndobva abata wangu inini ari pakati ndobva arova. Ndobva ndabvunza ava mubvunzo kuti naimi uyu mukomana uyu vavari kurova ava vavari kurova ava ndiani kana achivaona? Akurova vana baba vake uyo mukomana handiti? Zvakanzi itai hatinei nazvo izvozvozvo. Ndakati ini handikwanisi manje kuti ndikwanise kutaura nemi kana manditi itai. Inini kana arova munhu nokuti zvaakuenderera taakuendesa kupi kumatare dzimhosva. Ndopa ndikaripota nyaya kupolisi, ndopa ndikaudzana nangu ari kumba ndikati baba vacho varatidza kuti havana kuda kunzwisisa zvandiri kutaura. Makaripota assault. Ndikubva nyaya yeshowa yaenda ukaroi ndobva kwanzi unodiwa medical report, medical affidavit report, ndobva ndaenda ndatora medical affidavit report, ndobva ndasubmita mapepa eukare zvaidiwa nomupurisa. Right, mushure maizvozvo right ava havana kuzokwanisa kumira, vakakwanisa kutanga kuti ndiye muroyi, ndiye muroyi handiti, vachitumira mashoko ndichimanzwa handiti handina nahwandira ndikavakiuza kana kuti vanzwe kuti nii ndakamutaura navo kana kuti nii ndakamboyamba kuenda kumba kwavo, handinambopinda ndayamba kuenda kumba kwavo handiti. Ndakangonyarara ndikati ndinogara anenge achida anouya. Ava mukoma wangu akura, saka pamba pangu kuti tanga kuganira newaya ndakazongoisa waya pakati yekuti ndaitira mombe. Musi wechitatu vakatuka kutuka zvokuti kana mukada odhi yacho iripo pana kutuka zvokuti handiraona kwavabvunza kana kuti sei handiti. Ndakangonyarara kuti vari kutuka ndinyarara, but ipressure yavo yavanonge vachipanana vari vaviri handiti. Vanonge vachiti vakatuka vobva vataura kuti ibva panapa handiti, hanzi ibva panapa. Mubvunzo wangu ndokuti baba Joy Shepard handiti akauya kana kuita ka2 kuno kekutanga akauya akapomoka akadzokera vazangara akaya kechi2 akapomoka akadzokera vazangara akazoya kechi3 pamwe pese apa ndaitombonomutora ndini nemotikari yangu mafuta ndichimutakura chiya naye chita sei handiti ka. But vazotanga kuwirirana pekushaya kwakaitika mutembere vangu vashaya inini manheru acho ndina sekuru vanogara kurafingora vakafona vachiti tive nezvinhu zvaamai zvazvo zvematata zvemunhu akafa. Ndakatora hanzi amai kunze ndimisaura wamai ini handikwanisa kubata zvinhu zvaamai uyai. Mukoma wangu ava vakatuka amai kunze vachinzwa saura wangu ini mukabvunza zvana mocho ndova manext day ndomasaura yangu vakatuka tikashaya chokupindura. Kudzamara sekuru vaenda vaudza vakada no kana zvakadaro tisiyai wamai kunze. Amai kunze ngavachingokubatsira kurongedza zvinhu mumota. Ndarongedza zvinhu mumota ndovandaenda nezvinhu ndiri ndegani. Kutuka kwavaita vanga vasingade kupinda pacontribution yekubatsira kuri kubvisa mari yemafuta kuti tiendese zvinhu zvaamai. Ndobva ndanyarwa ndaendesa ndobva tagara mwana wangu ndobva ashaya. Ndakadhiraivha inini mota kuenda kuHarare kuenda kurufu rwemwana wavo. Ndakaenda ndisingazive. Ndasvika uye takatakura chitunhu chemwana wavo tikachiviga kuno Chundu zvakanaka zvakapfuura mune zvakanaka. Kwazoshaya muroora wavo zvakare handiti. Taenda kuHarare pane ari pakati pangu naiye anonzi Stuart akatanga kutuka tiri kuHarare. Ndandina mai kurangu kumhangura handina kupindwa ndauta sei. Ndakabva ndasimuka ndakabva ndasiyana navo
ndikati kana zvechikafu chepamba pawanza ndambobva ndachidya ndikasimuka ndikaenda kushamwari yangu yaigara White House ndikasiyana navo ndikazobva pepe ndikadzokera ndikatora namaiguru angu kumangura nemwakoma angu kumangura tikadzoka ndikaenda ndikasiya mangura ndikadzoka kunoko right. Saka dambudziko iri hazvisi kupera, havasi kuda kutaura chokwadi chavo chavakanangana nacho vanhu ava. Ndosaka ndati inini kuti ndichipinda kuti ndibatane navo zvinondiremera nokuti vagara vakanditreka. Iye zvino izvi ndine odha vakatuka zvemusi wechitatu no. Hapana kana mukavabvunza kuti pane here akavatuka pamba pavo vakarwara ndichatosvika ndikwanisa kuti vasvika. Uri kuonekwa semuroi. Ndiri kuonekwa semuroi. Havasi kuda kubuda paWhite. Saka ndo zvimamiriro akaita zvinhu. Saka ndati vanhu ava ndibatana navo. Chido chokubatana nevamwe wako unacho. Zvakatozondisvitsa ndandinacho but zvakatozondisvitsa pakuti vana vavo ava mukoma vakauya ande sekuya waita vana vavo ndimhoresa vondibvunza mubvunzo sei musingauye kumba kuti watingatira handikwanisa kuvapindura vana ndinonyarara. Paukama hwenyu hwakamira sei? Ukama hwenyu hwakamira sei pakuberekwa kwenyu? Ava ndokutanga ini ndokupedzisira. Amai vamwe chete baba vamwe chete? Eya. Naiteko chitatu chiri kunzi makatuka ichi maituka muchiti kudii muchituka? Ini handina mashoko ekutuka. Ndaitotsura kuti ivo mwana arova mwana mudiki neshambo. Iwe shuwa usungisa mwana. Ona ini ndiri kurwara. Iye zvino gore rese ndiri kurwara ndakarara pabonde. Ndikutopona nemaprofita. Asi hauzondi. Imi pamai Mtsura maiva pamameters mangani naye? Maiva padhuze naye here? Sekugara kwamakaita kana kuti maishedzera? Kumba kwangu kwavo. Maishedzera muri kumba kwenyu? Tizochaizvo. Muchimushedzera ari kumba kwake? Taingokurukura Ndomtsura here kwatinoita? Vanondiita nguva yese. Ndakamborohwa. Akandirova nedanda tikaenda munhu anotsura munhu achimushedzera ari kure here kana kuti anomushedza ouya pedyo womutsura? Maonero angu vati vakamborwa nedanda saka vaakutozvomushedzera vari kure. Saka kureva kuti munenge muchityika kurohwa. Anondirwisa kuti chinobhondoka achitori ndoda kutokuuraya uwanike nemwana wako wakafa zvokuti iye ari kutora mwana wangu aiva akadhakwa nemakirango aya ekurambidzwa macharenje. Mwana akarara padho. Ndiri kutsura mwana kuti iwe uri kurara padho ndoda kubika. Chimuka uwaridze urare. Mwana uyoyo ndopaari kudii? Mwana wavava ndopaari kubva kuchechi. Ari kuona uyo ari kusumuka ari kuti ndoda kurova wakapusa seke iwo mudhara uimbwa tuka ini. Ini kati uri mwana tarirani ndiri kurwara. Ndiri kutadza kumuka iwe uri kuya wakadhakwa pakushaya anobika pana. Alright. Ko pane zvaataura munin'ina wenyu ati imimi kana makatarisa muri kumuona semuroi munoti kudii naye? Iye zvaari kutaura zvinhu izvi takatozobatsirwa nachangamiro yenzi kanotorwa sekuru Gava vakauya zvikabuda pachena zvakatsanangudzwa mafiro akaita mwana wangu aiticha kwaMurewa ende mafiro akaita amai mwana wangu Muroora achiti mangwana ndiri kuenda kuBotswana kwandakasiya vana ndikunofunda vana akatanga kuita munhukina 6 o'clock 8 o'clock ashaya. Mwana wangu akatanga kutsva ari muchikoro achiticha kwaMurewa. Kutanga kutsva maticha headmaster ndatsva vakatora mvura kumudira kusvika vakaenda naye Mount Darwin vakasvika ndokuona madhokita hapana zvikanzi nanesi anga aripo mhanyai naye kuHarare. Vachisvika kuHarare shuwa ikaita shemu vangosvika achishaya kuchibva Muroora futi the same. Saka ndopakazoita vahenzi tokuchibatsira kunotora munhu aiongorora. Apa tamboenda kumaprofita wakazangarare vari kutaura zvinhu zvimwe chete.
ikokoko vari kutaura zvimwe chete. Ndosaka nhasi uno ini nokurwara kwandiri kuita iye zvino tabatsirwa nemuprofita futi. Vakabva vakazangarare vauya vandibatsira kuti ndikwanise kufamba zvandaizvo, asi handisi kukwanisa namanje. So kana kupinda mumunda handisi kukwanisa. Ndo pari kunzi nemwana uyu atiitese tione kuti pano pamusha chii chiri kushupa, pauye paongororwe pamusha pedu panapa. Zviri kuitika sekuru ndezvekuti imimi muri kuti ndozvanzi nemwana uyu zviye zviongororo. Hamuna here vamwe vaning'ina vamwina? Varipo vese vanorohwa. Chikonzero matadziswa nei kuti mutore vaning'ina? Vaning'ina venyu vemhuri ipi iyoyo moya mubatana pane kupinza mwana? Andiri pane shwati nenyaya iri panapa yandakaripota yandakabvisa 6,220 changamira vasati vauya kuzoona mukana wavo. Nanhasi nyaya iyo igere. Ndakaibvisa muna 2021 muna September. Muning'ina wangu iye pamba chaipa haasviki. Cosmas, uri kunyatsonzwisisa here zviri kutaurwa ndemukoma wako? Pane pavataura yekurohwa, iyo pavataura yekuti akarohwa ndichida kubika. Muzviri kuti mwana uyu anonzi Opi ndiye akarohwa nakuda uyu, kwete kuti ndini ndakanopinda pakati pavo. Alright. Asi panyaya yavari kutaura panapa yekuti muungane semhuri mucheneswe mumhuri, pane here chingakuomere iwewe kuti mucheneswe mumhuri kana iwe uchizivapo kuti hauna dambudziko? Inini handina dambudziko, ndechekutanga. Chechi2, inini handisakwanisa kunge ndichibatana nevarume ava because vabvira parefu. Ndatinini pazviri sezvo iwewo vari kukufungira nekukupomera vachikuitira zvakawanda zvavari kuita, iwewo chingakuomere chii kuti mubatane musvike pekuti kana muchiwana muprofita kana ani anogona kubatsirai ouya, iwewo kana usina chauinacho wongocheneswa mubva matanga kubatana semhuri? anenge achiuya paripai pamba pangu here muno mwana kumba kwake. Ndanzwa pachitaurwa nyaya yekuti pane panonzi padzinde kureva kuti musha wababa naamai. Handiti ameno ndikutadza kundisa musha wababa naamai wakasiyiwa nababa naamai, saka iwoyo hauna muridzi mwana womushachi wese. Hapasiripo here pauri kurarama uyu? Inini ndoba ndoga chingatadzise kuti ava semhuri because vanotori vana vakabereka kuona baba naamai vavo, vanotori ne certain percentage yavo yavanobhenefita pamusha. Chingavatadzise kuti vauye kuzoita urongwa hwavo pamusha chii? chakuita kuti izvozvi ndirambe manje ndechekudai so. Inini ndabvira parefu vachiunza maprofita, vakambounza maprofita ndisipo, vakacherera zai, vakacherera zai nebange rachaziva zai nechii pasi payati. Ndikazviramba ndikati inini handiraramire zvemushonga, kubva zviberekero zvangu hasana kubata mushonga, saka ini handidi zvokuti pamba ndogara pacherero zvinhu. Vangadai vatanga vandibvunza kuti munodawo here kucherera zvinhu izvi panapa, sezvo pamba pandogara ina pasina number 1 yakasiyiwa dzimba dzandikavaka inini ndedzangu, dzavabereki kwasara 1 kitchen yaamai, ndoimba iripo chete. Saka uri kutarisira kuti wewe ava vachakuchenesa sei kana usingakwanisi kubatana navo? Zvirinatika redu zvakadaro because mwana nomwana kumba kwake. Vabvunze kuti kumba kwavo ndosvikawo here, kubva pakataura mashoko iwayo handitika inini kumba kwavo gumbo rangu iri handitsike, ivo ravo hasvikewo pangu inini handiti. Asi kana vachidawo zvavo nzvimbo iyoyo yekuti pavada pamba ipapo, aiwa inini ndinosuduruka pamba ipapo. Posara ndikungopazawo mudhuri yangu ndoita zvandoita, ndosuduruka ndonovakira pacho pavada ndivakire. Chakaoma chii kusudurutsa mudhuri, kupaza mudhuri uchinovaka pamwe nekubatana nemhuri paurongwa? Chakaoma chii? Zvati kuti tibatane zvatoma. Mumwe wangu inini vanobata, vanoenda mumaprofita, vanoenda munhanga, ini handina kwandoenda. Pamba pavo pemwana wangu uyu hapabve maprofita zvaizvozvi, vauya maprofita akasiyana siyana, handiti pana n'anga dzakasiyana siyana. Saka inini murarama kwangu hasana kubata mushonga kana kubata chinhu. Handiti ndiri kuziva kuti pamba pandogara inini vakambouya ndiri ukaroi, handitika ndisipo ndiri ukaroi pakachererwa zai pasi, hameno nechii zvakaisiwa, handitika but ndakaita access yekuzvibvisa nenyaya yechivii ndakati handiraramire mushonga. Right, tobva ipapo maminda havapedze kufamba, vanenge vachingofamba
handiti ini munda mawava une gumbo rangu but ndosaka ndati ini handikwanisi kunge ndichiyanana navo nokuti vamwe vangu vanobata mishonga ini handibata handina chandobata asi uyu akanyanya kupfuma Seregere ane upfumiri hwainawo imbopindura izvanobvunza ane upfumiri hwainawo upfumi hwaanawo tinoti akapfumawo right kune mumwe here akapfumawo sezvaari ane mari sezvaari apo handizivi nokuti aiwa kumhuri kwenyu inini ndini ndakamuendesa kuchikoro sekuru kumhuri kwenyu akasiyiwa kari kachechi sekuru baba aishanda kumhangura itereraika baba aisenza kumhangura paumbo road council vaichaira katapira vakarwara ini ndini ndakauya kuzotsvaka reserva munhu ndatsvaka musha uyuka ndobva ndadi ndavaka ndokunotora baba kuhaira rori kuvaunza kusvika baba vana kuita 3 months ndobva vashaika vakaroiwa futi neuye aiwa vanga varwara vari pabasa uya anga ari kacheche kachangobereka kari kachecheka kana vasina kuiwaekuruteererai kana uyu anga ari kacheche imimi mati imimi vamwe vese vairoiwa saka babonyu vakaroiwa nani baba kubasa kwavaishanda uku ndokwavakarwaraka gore ne6 months ndopavakanzi basa rapera chienda kupi kwaukabva baba vangu vasina kupi inini ndindanga ndatotsvaka nzvimbo kuno ndabvunza panapa chief Noah nasabhuku Wilson ndovakandipa musha ine ndobva ndazoti inini kune mwana wamagaya tikati iwewe ndiwo ndakaenda naye kunotsvaka musha chienda unororira ndahaya iri otakura oenda nawo panzvimbo iyo baba vasvika 3 months zisati dzakwana ndobva vashaika ipapo tapanzwa ndanoda kusvika pekuti pane mumwe here akabudirirawo sekubudirira kwakaita uyu akabudirira kubudirirawo zvokuti ndikada kutsanangudza mwana wangu ka1 anoshandira kwana president ukazira mota dzana president koita mumwe ndielectronic kozoita mumwe ari kuBotswana anotova nematransport ake zvii kuBotswana ikoko zvokuti upfumi hwake uyu otherwise nezvine vana vanguwo pamwe zvingangofanana kana kuti zvakatosiyana plus inini manje kubva grade 1 kusvika grade 4 ndini ndakamupinza chikoro saka dambudziko ndokuzotorwa kubva grade 5 kusvika form 4 nemumwe wangu uyo anogara achirova futi Stuart uye wanga achataura saka apa dambudziko raitika nderekuti haasi kuda kubatana nemhuri panyaya dzokuti muite zvechivanhu chenyu mumusha anodherera vakoma asi vana ndo vasingadhereri ndo zvaari hatikudze haadii imamuone here kuti nhai sekuru mutupo chii nhari nyamasvisvi right ii nhari anachanetsa ndizvo zvingatobata amuone here nhari kuti nin'ina wenyuni ndiye gotwe ndimuni firstborn mataura kuti baba vakashaya 3 months vasvika pamusha wamukatsvaga ini baba vashaya apa uyu anga ane makore mangani uyu anga achangoberekwa kari kacheche ane makore mangani 1 year here ka 2 year ngasina gore nokuti iye ari kutoiye ini ndanga ndichingobva kumozambique ichibva kuhondo nepandakauya ndichingoti shandei mbijana taiswa pacontextile napresident Robert Mugabe tabviswa pa88 Manika Road ndobva zvanzi vanoda kuenda kubasa vasade zvokubva taketwa ndobva taenda ndo pandanga tsaka nzvimbo inini ndikati baba namai sarambe vari pai igore ripi ro 19
muna 1981 ndopakaya baba kuno patakawaunza kuno musha makautsvaga 80 ndio mazuva andaiuya mabva kuhondo 79 mamuri kuzepura yakatiuzana tatiri kunyanga mazana mamuri kudera uku sekuru imi makaberekwa muri vangani mumba menyu 10 muripo 10 iko zvino masara vangani izvino vashaika 3 pasara 7 vashaika 3 pasara 7 saka 3 vashaika ava vakashaika uyo aberekwa here atokura here kana kuti anga ari mudiki anga ari muchecho anga ari muchechi asi kwakatoshaikawo 3 ko nhasi chikonzero nei muri kumuti anogona kunge ari kukonzeresa matambudzikoanogona akashaya kukonzeresa apa kapa kuramba kubatana kuti hatidi zvekuti vakomana vari kubotswana vakasiya mari vakati sarai mufambe mari iye yakashupa kugara inu mazuva asingadi kufamba mari yakapiwa hani yakapiwa hani mari yainge yapiwa iye saka pakazofambwa here takazofamba tichienda asi nai sekuru nai nhari wamuri kuti ari dambudziko ndiye upuhwa futi mari nevamwe vake ndiye akati ndipei kuno uri kuona zvichiite uye aripo ariti vakakupa mari vana vako ndizvo vanaka vakafara nemwana uyo arapa kovazotrasta iwo baba yochinzi ndomuroi sei pakai hani bata vano upfumi hwavo saka kuti munhu wese ano upfumi muroi aiwa vakomana vanonamata vese mapostori uyo haana mata asi atauka upfumi kake ndionamata kuromeni ava mapostori isi hapana akatondekwa apa taida kuti tione kuti chakonzeresa kuti amai vashaika panguva shoma shoma pasina mwedzi mwana wangu ashaika haana kurwara muroora futi ashaika saka pamakafamba sekuru makabuda nei saka takabuda nacho makafamba here chatakabuda nacho ukaona vahenzi veve ndo vakaona zvese zvikavashandisawo kana sei vasina kuripota kunoku ndofunga bhuku ririko rakanyorwa zvakanyorwa imomomoka zvainzi zvinoverengwa kwamambo zvazvinoita hatirambe kuti mufambe asi chazvinoita ndichokuti kana vafamba uyai kuna mambo motaura kuti chivanhu chedu takasvitsa pakati takaona zvakati saka kana zvisina mai kana zvakuya zvakadai ini ndaakuti kana newo futi une mota le uri muroi inini ndine mota apo ndiri muroi futi uyu muroi vana venyu vari kubotswana vane mota varoi futi hapana mutsveni saka tese tiri varoi ndizvo tinobarabara hakuna anoshanda nedikiti chandiri kufunga kuti tingaite nhari kumhuri yekwenyu ndechekuti muri kukumbira kubatana ndizvo zvautaura kubatana kwokuti mufambe pamwe chete pato kufamba kwenyu pamwe chete manje mune upomerwa hwamuri kuda kuti muve neclearance mufamily saka clearance iyoyo manje ndeyekuti uyu mumwe wenyu uyu ari kuti handina chandiinacho chekutanga ari kuti handiite zvamuri kufungira ndakashanda nedikitera ndizvo zvaunazvo 3 pamwe pacho paanotopindira pamarufu anotouya ari innocent kuzotakura mutumbi nemota yake uyauisa uno imune rwoseri memuchitaura saka chandaona mhuri menyu manje kusabatana kwenyu kuti muri kutaura vamwe muri kuseri iwowo semwana ndiwagona kuita chivindi chekuti baba nyaya vamwe vese vakanyarira baba vari kuti iyo tenda mwari kuti mwana wayo akunze kuna mambo waona chokwadi chiri kuseri ufanira kutenda mwari wako nemudzimu yako baba nokuti kana wakaberekwa iwewe une gore baba vane 3 months vachishaya vachisvika kunoku uri mwana mucheche zvinoti wakayamwira takauya kuno ku1983 isi kuno kwachundu indaberekwa 79 kuno kwachundu taka 1983 baba ndobva washaya 83
83 ndomugoni wakashaya iro ungova ni 4 years ndomguva tikayafunukira ungova ni 4 years ndo patakuti wakayamwira wapedza kuyamwira iwewe kwashaya vamwe 3 ndizvozvo panguva iyoyo uchiri mudiki pakazoita vamwe manje vashaya wakura manje mwana mukomana wava nemuroora ndewechifuti muroora kuchipatara vaiti chii vozi kuchipatara vanenge vane kadi uyu muroora akaswera achitoita washeni achiti ndikuda kudzokera kuye apa anga auya kunhamoka kunhamo yemwana wangu akashayika ndazvinzwisisa akuda kudzokera kupi kuchipatara vakati chirwere chii kubotswana ndokubva aswera achiwacha kuaina 6 o'clock zuva rodoka akatanga kuita munhuku ndokuita munhuku 8 o'clock abva ashaya akafa nemunhuke munhuke munoziva kunokonzerwa nei kuchipatara vakataura nakumboenda kuchipatara aya munhuke unokonzerwa nei zvoda kuti zvibvunzwe manje iwe unoziva kuti munhuke unokonzerwa handizive yera noziva kuti munhuke unokonzerwa nei vari muno maprofita madzibaba avo ari kuzi ndiwo madzibaba madzibaba umaini ari madzibaba munhuke unokonzerwa nei ndiwoka unoona zvatisingaoni zvimwe here zvinoitika pamunhiki zvinouya pakasiyana siyana sumuka zvako taura pamunhiki mumwe anogona kuti akatanga kusvotwa mukati medumbu rake then kune mazuva ano pakutaurwa chinhu chinzi maacids kune mvura dzinosvimuka ndodzinonorowa mwoyo kutanga kuita munhiko then mumwe wacho ukatanga kutsva miri wakudikitira ukangonzwa umwe wema usina kupindirana newe utanga kurohwa nemunhiko kana kuyetsura kana kuti zomupa bute kuyetsura kakangotanga kuyetsura atanga kurohwa nembabvu utanga kuita munhiko autakabaya yapneumonia kuchipatara kune pneumonia nemunhiko ko kuchivanhu vamwe vanenge vakureva kuti chivanhu chinge chashanda vamwe vanotaura vachidaro kuti chivanhu chagara pai saka zvichienderana kuti munhu wacho zvatanga sei kuzosvika ipapo okay pane mwana mumwe matatsananguriro kanyemba kudya zvakatonhora zvakanaka ko ticha uyo akafa nei ava angotanga kutsva ari mukirasi kutsa miri wese achiticha vana kwamurewa kuti chapisa miri vakahamwa uchiziva kuti chii hapana akaziva ndokungotanga kutsva ndokutuma mwana akati ndaidzire headmaster nani nemamwe mamistress ko ndakutsa sumo iye nhaisekuru mvura achitopfungaira smoko nainhari sumo iye inoti ukaenda mugomo ukatsvaka makudo unawana makamboenzwa asi waenda mugomo unowana makudo uyo waenda uchida kuatsvaga ubva wawana wakwira mui saka munofunga kuti imi maprofita akayapimba penyu achida mombe kana chii angatadze kunonga chimwe chinhu kana kuisa chinhu mumota kana kuisa chinhu mumota iwe chinhu chakabatwa ndechako here ndinamboganaita zvemushonga hai ndechani nditozivi ndechani changa chiri chii kumba kwavo kwakabatwa chimupuro kumba kwani kwaseko wapiswa chimupuro mota manguukabisa nyoka ava vakaputiswa negumbezi ravo nyowani vanga vasati vafuga zvakanzi gumbezi raridzoke rakaenda nemuprofita saka chimupuro chaidzi ndechenyi haasi muprofita ndakutaura idzodzoanatsika mutanda chimupuro chakanzi ndo mukadzi wakaisirwa kunzi ugare nayo makaisirwa imi mamusina mukadzi here
inini mukadzi wangu akashaika wamaisiwa mukadzi uyu ndokuisiwa ichi mumba mamuri emuti musina chinhu nemumwe munhu tomboti makaisiwa nemumwe munhu handii iyo kwako ndibva kwabatwa chi nyoka yerudzi ini hangu anyatsozive mazino but yanga angotsukuruka sezvakaita makobra zomhanya yakanzi nyanzi yanga iri yei nombopotsa nangudzo yakanzi ndeyara yainzi ndeyangu chimpurwa chanzi ndechavo ndechavo iyo nyoka ndeyavo ndeyangu right hazvina kuipa tomboti zvabatwa zvese kaizvi kwakwabatwa nyoka kubata chimpurwa mwana iko zvino uyo muprofita haapo kana kuti ng'anga haipo pachine matambudziko saka zvinhu zvakabatwa izvi sei zvisina kukunda kuti tipedze matambudziko tomubvunzo wangu mwana ipapo wanga usipo pazvikabatwa ichokwadi asi matambudziko achiita sei aripo sei matambudziko asina kupera isusu taunza munhu wati kuti abatsira mburi ndo saka ndauya kuzochema changamire kuti pakaipa saka dzimwe nguva tingatowana chenjedzo kuvakuru kuno kuti wane kubatsirika makaka vapera chenjedzo yandinokupai ndeyekuti munogona ngomuri kupesaniswa mumuri menyu imi musingazvioni nevanhu vari kuzvita nyanzvi ipo paya asi handitadze kukupai munhu anokubetserai anokubetserai ndiripo ndigoona kuti zvaakuitirai ndizvo here kana kuti handizvo nokuti ndaneta nevanhu vanouya vachikupai tsanangudzo vachikubetserai upfumi huchienda chinhu chechokwadi achichiona chiripo ochisiya otora chake chauya nacho zviri izi kakubata chako bhozi kumbari zviri kuhobho saka imimi manyu vasiri vemweya manyu maprofita ndi kunyembe havari kwanodaro harimuziya zvati kuti harimunzwisisa kuti kune vanodaro kune vasingadaro saka isusu toda kuti tibatsirane mwanakomana kubatana kwenyu apa kwako kutoti toda mhuri yese kuti ngeiripo ndinhu chokutanga mhuri yese yavepo uyu wamuri kupomera uye ati handizvinzwisise zvichireva kuti watiri kutsvaka kuti azouya wedha chinhu chaitwa sei kana kuti panowanikwa zvakati zvakaita sei uyu momusunungura pakubvisa pfuma nekuzotora munhu wacho ndakuti zvive clear iwewe kuvhunduka chatikwata ungoonesi unekaturike 1 2 ukanzi mugumbo mako iwewe une zvigunwe 4 wakapfeka bhutsi une 5 unogumbukei saka isusu manje chitendera vana ava nevamwe vako ava vauye vaone kuti zvigunwe zvauinazvo i5 pamba nokuti ukaramba uchiramba manje iyo zvigunwe une 5 ndopaya pachanzi saka ane 4 ichokwadi toda kuti tione kuti isusu dambudziko ravari kufungira ava riri kutambudza mumhuri ringave riri kukonzerwa nechivanhu here kana kuti kurwara kwemunhu anoda kuenda kuchipatara toda kuurayisa munhu tichiti chivanhu iye munhu aifanira kuenda kuchipatara zvirwere zvakawanda saka imimi semukuru sababa vakuru semukoma mukuru asara muri mucomrade muwar veteran akarwira nyika ino ndava kuti ndachagara pasi ndokupai zuva randinouya nemunhu motaurirana naye kunyanya iwewe wodza vamwe vako vari kubotswana nevamwe vari kupi kuti mwiripo yake anoda zvakati kuti agone kufamba kutekaira asi handichada kuti basa riitwe ndisipo sezvamukaitirwa zvezvekuti kunobatwa chimpurwa kobatwa nyoka kobatwa zvakati asi dambudziko asati rapera chakonzeresa matambudziko asapere chii nanhasi muchiri kumarana muchiri kurovana muchiri kumarana muchiri kurwisana saka hatichada unhu ihwoyu kubva nhasi une chekutaura ndine mashoko mashoma changani mashoko mashoma chokwadi mukadaro maita zvakanaka
nokuti makaka baba wangu ava ndasingavapomeri ndanga ndisina kana kuvavenga kana kuti tofuka taishandidzana zvakanaka asi pauya dambudziko ndepekuti panguva yatakasirwa mari kuti tifambe semhuri pamwe chete vakatanga kufamba nenhendeshure. Kana ndichiti kufamba nenhendeshure ndiri kutaura kuti tainzi tifambe semhuri pasina apomerwa kana kufungirana, asi madzokero avakaita kumashure kana kuti madhilere avakaita nguva ndo akaita kuti vafungirwe. Ipapo panzvika pandofunga pambotsanangurwa nyaya yatsanangurwa panapa yanzi changamire vachatsvaga munhu achauya. Munhu auya avavo vaisei kurutivi panyaya dzekutora munhu iyeye kufamba kuya kwake nekuzobhadharana naye, avo vaisei aside. Mapanzwisei ipapo ndapabata tovaregerera 100%, asi mudare vanopinda vanotenderwa. Asi takuchikumbira vachauya, asi anenge abatwa nechinhu chake mumusha chokwadi chiripo ngaachibhadhare ega. nyaya iripo panapa ndozvikubva kutotaurwa izvozvo. Izvo musha uri kugara avo hausi musha wavo, musha wemhuri yese. Handidizvo, musha wemhuri yese. Saka panzi avavo kana azouya munhu iyeye ava vaisei aside, ndizvo ka imimi ndimuchafesana nemakosti, avo vaisei chi aside. Wanzwiseripa ipapo ukatotanga kutoti abatwa nechinhu chake ndaabhadhare, patotanga imwe nyaya ichadzora vanhu mashure. Apa patodzora mashure. Kana ndiri inini ndofanira kuchiripa ndega sekuchitora kwandakaita, ndipanofanira kuva nemunongedzo kuti iwewe ndiwo muridzi chinhu ichi chobuda pachena takachitora kupi ndatenda nhari ndo saka maona ndanga ndisina kuruma chimuti. Ndataura pachena ndakati munhu wamuri kupomera kana tichimuona isusu tikuona ari kupfuma nedikita rake sekupfuma kwakaitaiwo nedikita rako. Kana pane ubatwa taakuti isusu iye aramba kubatana nemi mumhuri, saka kuti achibatana nemi mumhuri imi muchitakurai mutoro nhari. Ndosaka maona ndakuti takurai mutoro. Vaya vakakusiyirai mari vaya vaudzei kwanzi nachangamire, one person is going to be excluded papayment. Asi dare tichiita sei? Tichiita. Saka varume tese ngatichiisai musoro pamwe chete zviri kudiwa kuti tione kuti musha wedu wacheneswa neizvi. Ameno chanesa uzinzisa nduta ndaitira kuti musazorambe muchinetsana. Whether chabatwa chiri kwauri, whether chabatwa chiri kuna Stuart ari kurwara, whether chabatwa chiri panani, pana sekuru, whether chabatwa chiri pana uyu, whether ndiche munhu wepa next door. Imimi vemhuri vauya kuna mambo, endai mugari pasi sedare. Mari ngaichirwa kupiwani baba mudiki, ngaibatwe nemumwe. Kana chine ropa mambo ndo vaakuripisa munhu. Rarimwe dare rechitu rekutanga kuchenesa musha wenyu nderako. Warinzisa ava vakabatirwa china ava havafanira kubhadhara chi ndiwo chabhadhara. Ava vakabatirwa ava havabhadhara ndiwo unobhadhara. Zvichida kuti iwo ndo wakutofanira kutsvaga kuti ndingaite sei kuti ndive nehomwe yakasimba ende unoziva kwainewana, nokuti ndiwo waita nhanga rovanze ring reader kusimba miri kuita giant rokuti ini ndida kumira nemhuri. Wagona saka pakumira nemhuri chisimba haufe maniwe. Zvino wakachauti paundegona unosvika kundofawo futi aita munhu. Saka chimira nedare semunhu atanga dare wopedza nei dare. Zvichida pamwe munongonetsana hapana kana chiripo. Mozoita sei? Nokuti ndakauya ndiri muprofita ndoita zvandinoda, zvandiri kuona ndiri kuzviona, asi ndiri kuchauzvitaura. Andiri nezvimbo zvamunemberi maprofita pane zvandaona ndacha kuzitsanangura asi pamweya pane zvandaona ndacha
acha kuzisanangura ndikaenda kumapurisa uchitendiwa anzi ibva pano munazvo zvimbo izvi ini ndoda ngokubetserai semhuri ini tinoda kuti mhuri sekusiyiwa kwamukaitwa nababa naamai mubatane muyanane iri gotwomba menyu imi ndimi dangwe avo vakomana ava vakomana vari kuikubetsera iwewe kana iwewe shamwari muprofita kana uchigona kubetsera ari kurwara betsera ari kurwara kana wazvikundikana isuduruka uende right ndingataurawo mama sumuka kuvabatsira tingavabatsira asi kumurwere wacho aripo wataibatsira ari kupenga wacho ane mazwi avakadurira kubva kune vacho vakuru vati kuti imimi ndatibatanai munhu wakachanetsa mubvise hunye iviri apa tibvise tibvise ari mubvise hunye mushonga uyo uripo kuti ndipore mushonga uri kai uri pamba vanoziva aiwa iwe unogona kubvisa mushonga haini handibvisi zvangu ndiri pakati pokungovabatsira ndirimubatsiri wekubatsira vanhu uri kubatsira mubatsiro upi inini chinoita muteuro haugone kubvisa mushonga asi unoita muteuro asi kana zvivaonekwa kumwe kuti pane chiripo pakashedzwa munhu anobvisa kati ingave n'anga tinoona kuti abvisa chaizvo chaizvo zvakataurwa uripinda chechi ndiro nyere dzinomwe nyere dzinomwe saka kunomirira kutsvagirwa anozokubatira basa rekubvisa ekubvisa handikokoko haugone kubvisa asi kuona unoona kuona aiwa tinopedzera kundiso unopa zvese tinopana saka ungagona kundipirawo kundiso kuti baba vambonaye here baive vanotara vachanisa kuti ndinotaona mumwe wanga chikurwara nepfungwa akatopora izvezvi saka uri kuvaporesa kai chinotovapodza kana vachinge vabatana ari kurwara ndonoti apore mambo wangu nhau iri mumusha umu iwewe zvangoitwa kuti chechi yako haiverenge bhaibheri but mubhaibheri jesu aitobatsira vanhu vangava nematambudziko akaita saaya ari one ari kurwara vaipfurunura pamusoro pemba apo vomuisa mukati vashoma shoma sezvaitaura opora odzokera kumba takatombovabatsira vakaita zvakanaka tikati tichiuye tipedzise kuti vabatana havana kuzokwanisa kuti vapedze minamato uri kugara kupi pari zvinhu ndakauya kwaachanitsa unogara uri kupi ndogara kunyabhira uko kana ukafonera mambo mutasano kudzaidzisi vakomana vano saka ukutaura kuti zvekusabatana kwevava zvinokutadzisa kupa munhu kundiso here kana kushandira munhu chinoitika nawo ikundiso baba vangu chakakonzeresa kana chikukonzeresa chikarega kubatwa bato zvazvipere koko handito basa rako herewo kubatabata ichocho chacho chiri kunezi chikubatabata sekuprofita pakudiwa mwanobata urako basa ndirekuprofita chete karamba paya muchirwara ndiyandikurapa imwenda vakapora saka mushonga wabvisi zvemushonga handibati unorapa nei nemvura chete nemvura nebakari munhu obva apora chipodza kwaya ari kurwara mazvashana tataura takatombomurapa 2 days akaita zvakanaka bvunzai mukoma wacho ari apo pakazonzi mune nhau iri mumusha batanai zviite zvakanaka nhau iripo kunzi batanai kugasechikonzero chiri kukonzeresa nekuti mimi togona kumurapa kana pandizvo oita zvakanaka akadzokera mumusha ipapo pakauya vekunyamakakubatana kwevanhu nekurapa bosi uyo unorapa warapa munhu apora oti kana vasina kubatana nhau iripo ndekudai ndiri tomboti imimi anditi muri kubata zvamuri kubata handazvinzwa madzibaba is okay muri kubata zvamuri kubata imimi uyo akadai somodzoka kuti mubata ndikati hararani ndazvinzwa zvawataura havana kubatana vanhavo ndainzwisa nyaya yako ndibatsirewo kuti murwere anaye paunonge wakundawo kusvika wondiitiro munamato wacho woteremuka zvako wodzokera asi ndichazokuda kana ndakuita dare rangu guru vakomana vanoziva kuti vanokubata sei unongoya kugara zvako apo ndine nyaya newe yakakura chaizvo yekupinda mudunhu ramambo usina kutaura kuti wakapinda mudunhu ramambo ndine nyaya newe asi ndakusunga iko zvinezvi asi chiita kuti murwere anaye
kana waona zvimwe zvisine nechekuta newe zvisine nechekuta newe usasiye wakonzeresa bongozozo nyika yamambo chundu. Unongodzokera chinyararire paunonga wagonera wogona, pausina siya. Kana mweya mutsvene uri pauri uchikuudza, unofanira kuoneswa zvichaya mberi nezviripo. Zvokuti zvezvida wanga wakuratidza kuti panapa wanga uchazosungwa, wanga uchikuudza, wanga usina tatombotaura zvinanyanisa zvagara zviripo zvemurungo kuti ndokuna unosungwa kwandiri kuenda uko, kuti kune dare riripo rakamira zvakadai vanogona kuzivisana kuti anga akuudza kuti ndani chazomusunga naiwe anga akuudza avataura zvavo panotoita nyaya kuti ndichamusunga. aiwa izvo zvavatauri vakazvitsanangura zvavo kuti asi ndicharegererwa zvangu. aiwa apa hatingazopinda kweseko kuti asi ndicharegererwa ndigai ndivogeza muteuro uyu. hatikapinde zviru munozopinda meme wandigezera muteuro. aiwa mambo hatidaro. Zvakanaka mwanakomana. Saka imimi ndisekuru ndimi vakuru ndakuya kumba kwenyu nemubatsiri tobatsirana. Kana ndauya ndichada gakava nokuti gakava ndaripedza pano. Gakava maripedza. Kwangu kuuya kuzoona kuti dambudziko riri papi nevarwere vandapa uyo kana vachibatsirwa tokubetserai vonaya. Kana zvichida kuchipatara zvoenda kupi? Kuchipatara. Kana zvichida chivanhu zvoitwa chivanhu. Kana zvichida chivanhu nechipatara zvoitwa zvose. Imimi toita dare redu ropera. Saka ndikupai mazuva mashoma iko zvinezvi mwedzi wedu wati doke ndizvo handizvo paunobuda kutanga kupera kwaJanuary unenge wakugara mwedzi uku waFebruary manje ndenda kukudzai date randinouya chiendai mukorodze mutsvage tunhu twenyu muunganidzi. Saizvozvi ini ndakarara mvura yese kunayo yaita handina kurima pakatoita vamwe madzimai akayozondijarirawo chibage chishoma shoma semurwi wehondo ndomuka iroso ndapera nayo vandibatsira. aiwa mazuva ayendingaendedzana handimona makatirwira tiripo vana venyu vakutenga mota vamwe vakumaelektronic uku but maineawo nemvura muno musanga. Saka kurwira kwenyu kukoku tinokukoshesai sema-war veterans, tinokuremekedzai zvikuru, asi dambudziko remumhuri kuti mubatani ndonge mambo vauya vakubatanidzai. Tabvisa chacho chamuri kupomera nezvipomerwa pane kuti hatingati mwana ngaabve pamba asagare ipapo isusu tozodai kwete. Saka matare maviri wandichazobata zvinoivo vana vacho ndovakutoti inini ndinindiro ndavakakatatu manzwi here sekuru ndati wandichazobata aine ropa manje ndeakuya kudari kuzosangana namambo yemhuri ndata sei tapedza wapanzwisei papo. Saka chisumukai zvenyu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.